Magadi askana. Pen magadi. All right. Ziri kufamba ere? Yeah. Imenyanya yekuseka vaenzani ideni. Vanhu vari kukuseka ufungako. Imbobata hana yako katatu. Iri kuita ichidzikamaka. Amuroere maoko. Tingati une murume here kana kuda una? Andina. Akaenda South Africa 2015 tavadasiyana ipapo. I love your voice. Ringa rakada kuti akakufanana nerangu mbijana. Ndova zvaita sei? Paipapa anozombofonana udi kana kutaura titaure. Igore ripiro? 2015. 2015? Amen. Hamutaurimi? Ndinosenda mameseji anongoblutika. Asi nini nemwana anototisa pastatus. Ule muri pastatus but hataure nemi? Hataure nemi. Saka iko zvinezvi pana apo here since uri kublutikwa pana haripo here? Ya haripo munyowani. Munyowani? Ya. Vanyowani oye! Nemunyowani zviri kufaya here? Ya zviri kufaya. Takambonetsana. But izvezvi ndakamufonera akati auda kuti ndigadzirise uyu avo ndiende kueurope. Kueurope? Marwere moko Europe oye! Ndikunzwa kuda kutomuka boys rao. Makanetsana nenyaya iyi? Angane mari yangu yakawanda ndoyaketa kuti netsana. Waimukweretesa? Amen. Mukomana anopiwa mari here? Akati pane kaproblem, kaissue problem kaangaita. Alright. Ndanga ndichida kuti ndimuonese kuti kuEurope kwaachaenda kwakamira sei. Now listen mwana garai baba. Ndoda kuti ndimunamatire but kana ndoda kuti uzotarisa kumberi kuona kumberi kwakanaka uko. Just look there. Kana paine zvaunenge waona then uzondiudza. So don't worry. I need to pray now. Timboona Europe. What akakuti mukugadzisa chi? Aukadzisa visa. Okay. Kwenda ku Europe. Amen. Okay. Saka atisuda kutaura zita rake tangoti munyowani handiti? Amen. Munyowani? Amen. Imagine uchinzi munyowani. Mwari wangu na baba wangu ndinonamata uyu mwana uyu. Muvhurei maziso nezita raJesu. Amen. Ndiimbirei tinzwe praise and worship. Umwari muri zuva redu rinopenya pauzuru asi mweya ungaone paunoso famba napo Mwari muri novo yedu atitike pondo zedu zose dzino kundwanemi tikohuya nokuvara yemeni Mwari muri ozuva redu rinopenya kwasi mweya iwo mweya wangu ona ungaone muri nova Mwari muri isusu atitike
Mama, kana paine zvamaona motiudza mama katarisa, if you saw something? Ndaona vanhu but papa nemukomana wangu asi presi yawangu arongweshonga ariko murengi pambari Vachiti? Vachitamba tsoro. Prophet Tifredi vanokukokai ku Spiritual Spectacles Crossover Night by Goodness and Mercy Ministries Musi wesunday 31 December 2023 kuvanikwadza 9 manheru. Munhu wese pakona HighGlen Road na Mushayabande Road, Glenoraphi, Harare, Zimbabwe. Saka iye mukomana wenyu pano ku pamataura naye pafona anenge achishandisa namba dzekupi? Anoshandisa dzemuno muZimbabwe, anotanda kuchinja line. Saka visa iri ndiri kwenda kuiropu. Europe haisi nyika mwanangu, unzvinzwa? Amen. Pawaona mukomana wako ari murenga achitamba tsoro ndopaatori. Ndichaita sei? Ndibatsireiwo munhu waMwari. Now, mari yawakamukweretesai mari 1.2. iko zvinezvi ane munhu waari kupota achituma kuti toda mapepa nechi. Chokwadi. Haana dzimwe mari dzaakati dziri kudiwa. Padiwa 500 yekuti uyu yacho ibva ngouya ndimba ndaitevereko kuiropu. Hapana Europe mwanangu. Ukatomupa 500 ukatumira vanhu vari kutaura kutovharwa futi 5 waya iyoyo. I feel sorry for her. Mwana wangu mazorume. Unoshaya kuti makaita seshiwa Europe munhu akutamba tsoro parengi apa. Akadza ndokugadzirira unomubata kuti dzvi kuti ndoda mari yangu. Parengi yepambari apa. Batsirei munhu waMwari. Wendada kuti jairira. Azvinake nezita raJesu. Amen. Enda unogarako. Murwere maoko nai. Europe. Murume apiwe mari. Inini ndichitori nechimwe chikwereti chaMichael. Chigurira vakaimbirwa. Vachiuya mumusha semuroora. Ichocho chakamboda kubvunzwa kusvikira ndakazoti handiti hanyama imwe. Europe.